Hayi. Hamba mnumo uja singwele uta ora weka le. Busy bafoni, busy bafoni. Awuvi bafoni. Yeah, bafoni. Yangweli yako. Kuipo kubva kwa ngita foni yekwisa kachigunu apa. Iye gamene chisenza chacho icho chinyishi. Afoni yako hauauja ninayo, hautongo sifoni yako pasi. Hauzifoni pasi. Nasia pasi. Eh, ndo wenyaya yamba muno. Ndo rangua wenyaya yamba muno. Nasera, sera, sera. Nasera, sera. Mavara, return report. Ai, kuzwa ngalo nazi? Eh, avafara nazi. Ai. Kuna vafara kuna imali yabona vafara nazi. Ah, tamba da basa ema kiti ya masaa. Ai, wai, wai, wai. Sasa wewe mno vula rini huko? Mno vula rini? Ai, uja cho do vunuta uziku kuti kwa kubva. Saka ripoti yacho agonere. Ndaroka mchingoti mwana chingomukira pana pasina kana chinobuda. Ndizvana zvadza baba. Kedza aye kaka, eh zvimungu zvo. Kedza baba. Iwe. Iwe, iri pochi yako here? Hamusi kuverenga star angwereni. Zvitandira ako bati zvirumu izvi zvizvi kana zvakadai. Baba mugoni kuverenga ini. Ndogona kuverenga bati uiko undanona ndigoni kuverenga ini ndichiona kuti apa abva kanzi English 5 out of 50. Nizure mwanga chwa linye nda calculate hapa. Pati wa faila kuti English yacho nasi. Mamandani, baba nditicha wanyore ere. Nditicha wanyore zwa wangani zwa wangani mama results ako iwewe wa nditi. Mama results ako iwewe. Baba. Isu yu muna, baba wana yacha ma number one. Iwe wata number last. Baba, mwa wana papa natenga mocha. Saka naka, ime muna yo. Iwe. Zvipo zvinosiyana, wazviwa? Chona nyo. Zvipo zvinosiyana nevana vaita munumber 1. Oh, iwe, mwana wangu chacha here iyi? Kwedzera nai, handimukuzoona mukuindira nababa. Ndiyo uri pamuro pasika ipo mwana kuti kuti zvinhu zvinoda zvakundudza. Uwa mwana zvakundudza. Mambo nhani. Gudu yekuita sei wei bvapa iwe. Zvimateya.